press kwazona. Cheese. Yes. Kona ndayozokuona. Wawazondiona. Yeah, because ndashaya zvikuita kumva so ndango ndizokuona. Oh right. So yepareo kwabati. Game plan yangu yadazoshandisa kuinyanga. Inyanga? Unoitwa nezvechii kuinyanga kwauda kuenda? Alright, kuinyanga uko kune paintballing, target shooting, quad biking, camping, zvimwe zvakawanda wanda. Ndofunga kunonakidza. Haya zvisingaiti ore. Saka indoziva kuzogona timetable kandopedza game plan yangu. Alright. Saka ndokuona. Sorry for disturbance. Hapo. Alright. Alright.